Makoro anadishamu. Makoro anasondola kuita iwo. Ndakakuudza kuti ngatigowane marumbu iwe kwako ini kwangu kokuzoti ndikaroora kuroora anotoenda kumusha panotoba asingatogari anotoenda kumusha wangu ndiye akuchienda kumusha anotoenda kumusha anoita reiko pano ndizvo kuti ugarira ipapa kutoronga izvozvo kuti mukadzi wako auye pano ukatoroora nzvati mukadzi wako agare pano ari kutoenda kumusha kuna mai unobatsira mai basa uko pano ndo zvakataura agare pano mukadzi wako azvokoma urasanisa umira zvitohana Mutikare baba, muvaporese, ngavapore nemugwere gwavo. Musaziya voke nekugwara. Ngavaporese Mwari, vaporesei Jehova, vaporesei Mwari. Nesimba renyu Mwari ngavapore. Muvasimbise mukugwara Mwari. Poresai baba. Timise samasimba munoporesa. Timi munoporesa mai, ndimunoporesa. Simba riri kwamuri Mwari. zvekutoti inini zvose zvauri kutaura ine mangwana cheche kutorobvisa mai kozi hapana zvese zvauri kutaura zvikanaka 1 kozi hakuna kuri kutozoendewa kana ine sina kuudza zvandiri kutokuudza izvozvo alright ayo baby zvese zvauri kutaura ndazvinzwa wangu andika ndazvinzwa hausambotye ini wazika mari ishi mari iripo mari kadzi ndadzirwa nyaya dzenyu dzese dzakamuchikurukura mamuchikurukura nyaya dzenamwe habuyaona akusvika vachipinda so ndakagara sokusvika unozoka murume webabhigu anabvira ndamuramba ndinotomuda but nekuti iye mupurata haashandi mistake yawaita saurai mistake 1 kowachizomuregera chinorora iwe unozva kuti wakaroorwa futi ende vabereki vako wakajikafuma ibaba bhiki uyu futi akunorora musoro zvinobuda ringazoti zvichamirira seiwe ndiwewo saka indakavhara ndikaudza kuti une gonyeti une tractor une inonzi inofamba mutara yedu yenhingi inobudisa vanhu pamusoro inenge nezipfuti yanonzi inorwa nezimuromo rero kuti ukabayirira zipfuti kunoku yotokopa yataiona kunational state sports center kustadium yedu yokuti ukachikopa yotokopa nayo saka ndakupinza pakati kanaka indaudza kuti nechikopakopa chimwe chokuti chinogona kuuya kunongo chichitoona vanhu kadii saka iwo manje kuti unyadzisa uchibudisa makaudza kuti ndiri usochi tisingavade